wild animals. Na rasta manu. Usabeka mashanje munhu. Nedomasi, wena domasi racho kutsukira kwana kaita. Wadomasi mari. $12 for you? 12. For 12. Hey, saka zvakachipa. Chaona kutsukira kwakaita. Matengero mashanje musangonhonga. Madhara. Madhara. Aiwa, ndo warisika. Doarizvezvinhu. Ndikatonda broka ndosvika iko. Ndosvikira iko. Manje ndapedzera mashanje akwene madhara. Ndakakuleka kaka. Ndosvikira iko kuna mudhara. Kule Jones. Ndakaona mara hapasiri. Ndapedzera munhu mashanje. Ndakuti kuti ndavo kana ndikabhuroka ndosvikira ko ikoko hola mdala hapasina basa anongomerengerwa miti kunzi iyo tora imomo mdala hola hapasina mara ndikombani muri busy wena boys waita bosha mari unozodyirwa mashanje ako Joshua ndikuona iri kuda kuuya rukuuya alifana kudzoka alifana kuta kwapedza inaenda ibo sharp eating mashanges nduna zvinonzi chiko nechirungu izvi sha mbudzi yemunhu yoshamai kambudzi kemunhu aka kambudzi kako pasi ari kupirira kakana kambudzi asati kane musikanzwa kule muri kuite chikwa chikwe timoona ganja manje marijuana ndichidya mashanje kamashanje ni mango chi manje ni nzimbe
Mbanje nenzimbe. Tichiseva nemazhanje. Ya. Ganzo. Awasemba ngene nzimbe. Yakatwala mbanje nenzimbe. Ya pa muri kudya. Dodoro manje paka. Aya unozota anda udase. Adopindirwa musango manje. Wozadza basket. Usati wadya kana 1. Utakura basket rako unogara pakanaka pane mvuro wakanaka. Nyaso Uraya. Ayo mapinza chabia uraya kule apenzera kule. kule madura tikuti kule. Mandura kana. Vari kunwa whisky. Dodoro tikuti dodoro. Haisi koko ere. Aiwa isikopu iyi. Koku iyi neshi. Ne cider. Ya. Ita whisky double band. Aiwa isiriyo iyi. Aisiriyo chinwa hiyo. Naka. Mina saminya tusimbula kuti. Kule mabwa chokufiri manje makuti donya tusimbula. Ya baita bobo isa. Ndisa manje. Mave na udya umashanje. Ah na ukurara ari pa. Ah maita bomba rasa. Kawe.